Cheuka, cheuka, cheuka iwewe, cheuka iwe, ikoko wakabva. Cheuka, cheuka, cheuka iwewe, cheuka iwe. Cheuka, cheuka, cheuka iwewe, cheuka iwe, ikoko wakabva. Kudza vabereki, kudza vabereki. Kudza vabereki, kudza vabereki. Hello. Shout out to my fans. Sema fans angu. Tinokuti morebo here. Rangu zita ndinonzi Arthur Tatenda Mosha. Cheuka. It's a 2025 production. Last year. Mukada utarisa kuti tichikura. Pane zvakawanda zvatinoitirwa nevabereki vedu from sacrifice kuti mwana wangu ave munhu anoita zvinhu zvinooneka, ave munhu anoita zvinhu zvinobatika zvakanaka. Saka song iyi taingoyeuchidzana kuti aiwa, cheukai vabereki, remekedzai vabereki venyu, vaitireiwo zvakanaka, shongedzai vabereki vachene. Wose mukanotarisa kuti kunyangwe pamutemo ine 10 ukatarisa mutemo wekukudza vabereki ndo chete mutemo wakaiswa uine murawo wokutoti aiwa, kudza vabereki vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Ukanodzika mukanotarisa mukanopinda muna Ephesians anonyatsonotaridza zvekare pamusoro pechinhu chimwe chete, kudza baba naamai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Inodarikira mberi zvekare ichinotaura ichiti uyo unokudza amai vake unozviunganidzira pfuma, uyo unokudza baba vake anoita kuti makore ake awedzerwe panyika. Sometimes unogona kushaya kuti ko maproblems andiri kuona mulife mangu, maproblems ekuti zvinhu zvangu zvese zvandinoronga hapana chinobudirira, maproblems ekuti zvinhu zvose zvandinobata nemaoko hapana chiri kuendeka. Watch out, unogona kunge usiri kuona vabereki vako sechinhu. Hazvinei nokuti baba muroi, hazvinei nokuti amai muroi, hazvinei nokuti ambuya muroi, hazvinei nokuti sekuru muroi. That is your generation. That is your where you come from. Ndo kwawakabva. Saka ingosunungura moyo wako, ungovakudza. Nokuti zviri biblical. Tinogona kuudzana zvatinoudzana mumaraundi matinenge tichiswera, but hazvitadzise kuti a bond of your family irambe iripo. Wose mukanotarisa kuti kwakataurwa mushoko raMwari munotaura kuti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, but pakataurwa kunzi pfuma nenhaka ndokureva kwazvirevoka uko, kuti pfuma nenhaka inobva kupi? Kuvabereki. Saka pfuma imwe yaunoshaya, watch out, wakatuka amai. Pfuma imwe yaunoshaya, unogona kunge wakatuka dzidza rako, wakatuka mubereki wako. Ndiye Mwari wokutanga. Ingofunga chete responsible, iwewe uri kuyamburuka une mhuri yako diki, uri mukomana unogona kusazvinzwisisa, uri musikana unogona kusazvinzwisisa. But vabereki vane vana vanotonyatsozinzwisisa kuti zvinorwadza sei kurera mwana mucheche asingagone kutaura, asi you can feel kuti mwana wangu maitiro ari kuita anenge ari kurwara. Kudza baba naamai vako. Right, mugore rino ra2025 tine song futi itsva iripo inonzi Ndoda Kutenda. Ndo song yamanje manje itsva itoripo izvo zvamanje manje inonzi Ndoda Kutenda 2026 production. Ndoda Kutenda recorded by Lucky Kaparautsi at Joy of Life Studios. Aiwa, tinotenda kuti sound zvese zvakabuda zvakanaka, like what I expected. Zvakabuda semaonero angu, asi chandozoda kunzwa kwamuri mucomment section was next week musi wa27 inenge yavapo paYouTube. Mukaenda kuFacebook izvozvi yatovapo iri kutotrenda right now.
ndoda kutenda. Mwari wendipe rutendo, Mwari ndipe kutenda, Mwari ndipe rutendo, kuti ndifanane naAbrahama, wamakazoti baba vokutenda, makazomuti baba vokutenda, makazomuti baba vokutenda, nepamusana porutendo rwake, makazomuti baba vokutenda, makamuti baba vokutenda, makazomuti baba vokutenda, nepamusana porutendo rwako, Mwari ndipe rutendo. Chembere kubata mwana, Sara kubata mwana, chembere kubata mwana, nepamusana pokutenda kwake, chembere kubata mwana, Sara kubata mwana, chembere kubata mwana, nepamusana porutendo rwake. Pane zvandakazodiscover kuti tirimo mustudio, handizive kuti imi munoti chii nezvandakadiscover nezvandakaona nezvatakazoitawo pasong iyoyi inonzi ndoda kutenda. Pane kamwe remember madays tichiri kumusha uko taifudza mombe, tichienda tichinoswima kurwizi, tichiita maactivities akasiyana. Pane kamwe kataimbozoita kainge kane kachigubhu wobhendesa chitanda. Vakakurirawo musha vanogona kukaziva, kana vakafudza mombe sezvandakaita unogona kuzviziva. Kainge kaita kunge kachigubhu, kaizoiswa katambo kesaga, so katwaini, so kanenge kakakrosa kudai, kataiti chidembo, taimbokaridza kanhu ikaka. Asi pasong yakaziriko hedu katakazoisa, tichakaisa panoteera, muchakaona kachiitwa. Pasong yedu nyuwani, pane it's like isusu taizokati tiri kumusha taikati kapoporiro, but it's like a brass, but hameno kuti munokaona sei. Rega ndingokaisa pa this video muone kuti kanikakaka hameno zvakazongouya sei tirimo, but ndo mashandiro acho. Kana watongoona kuti pane something chandinoda kungoexperience, pane zvinhu zvatakambokurawo tichiita. Because music hatina kuzoitangawo takura sezvatave nhasi, but we have a background yemusic. Baba vangu vanonzi Richard Mosha, vaive musician, vakarekodha 2 maalbums. Rekutanga album rainzi Nditumei, another second album rainzi Moto Werudo. Patime yanga ichiri nguva yamakaseti, havana kuzosumuka kuenda mberi, asi that effort yavakaratidza mukushumira kwavaiita, and I feel kuti I must take over kubva pavakasira. Ndosaka muri kuona now tine Omega Trumpet Gospels. Omega Trumpet Gospels iyo yainzi Omega Trumpet Gospel Band. By the time ndakazongoiti Omega Trumpet Gospels, zvinoda kuti shoko riri kungoenda mberi, harisi kuzombomira, tiri kuramba tichienda mberi. Aiwa, I'm happy to you my listeners, vanondifollowa on Facebook, vanondifollowa paInstagram, vanondifollowa paYouTube, vanondifollowa in every platforms ese. Aiwa, God bless you. Ndinokutendai nesupport yamafamba neni from pandakatanga journey rangu on my music career in 2018. Ndo pandakarekodha it's early 2017, but song yandakarekodha 2017 yenzi Masaya Echando, asi yakazobuda early zvayo muna 2018. Asi 2018 ndo pandakaitawo masongs, ndo panana Efata, ndo panana Ndiri Mukundi, ndo panana Ndidzikinure. Then to complete these albums, it takes me about 2018, 19, 20, 21. Ndo pandakapedza first album rangu rine 8 masongs
rinonzi Efactor. Then second album rangu rinonzi Ngetani Dzinodambuka 2023 production, ranga rine masongs mari anokwana kuita 7. Mukaenda pamaplatforms angu ese zviripo, masongs angu ese aripo, ari uploaded. You can listen, monzwawo kwatakabva kusvika patiri nhasi. Thank you pane vanyuwani vari kuuya kuzosupporta nekusubscribe pamaYouTube, vari kukomenda nekulaika, vari kushare, vari kukomenda nekulaika nekushare on our platform Facebook page rangu rinonzi Arthur Tatenda Mhosva and the Omega Trumpet Gospels, ndiwo Facebook page rangu. YouTube channel inonzi Arthur T Mhosva Officials, pa Instagram, Twitter, TikTok and other platforms. I thank you very much. Munosimbisa ndinokudai zvokudaro, munoita zvinhu zvakanaka, munoti na support yenyu inotinakidza, support yenyu inoita kuti tirambe tiri music industry, support yenyu inoita kuti tirambe tichienda mberi. Thank you very much mafans angu, thank you very much for your support. Munodadisa. Saka pane zvandatokangana, rega ndidzoke panyaya ichi. Taichiridza tiri kuMombe, saka ndakazongoona kuti there is a reason yemapractice ezvimwe zvinhu zvataiita tichikura. Saka tairidza kainge kachinzi Kapoporiro madhays acho tichakura, but ine sound yainoburitsa. Saka taikarorwa so rikatoona kuti tichiri kuzvigola taibva taita like this, wabatanidza zvigunwe zvako zviri 2, then iwo unobva waita like this, tobva taisa pamalips ako, ubva wadai so. Ndozvataikaita avedo. Taibva taita futi, because ukanotarisa kuti sound inobuda apa nesound inobuda apa inenge yakatosiyana, izaifuti another pamwe pacho. It's another sound inobuda. Ukanotarisa this sound inobuditsawo futi another sound yakatosiyana neinobuda nepano neapa. Masounds are ameno kana maimbozviita, kana mune zvamaita zvakafanana nezvandaita izvi, taurai mucomment section kuti maichiti chinonzi chii ichochi chandaridza ichi. God bless you. Thank you very much. Thank you for your support. Thank you for everything yamunoita kuti our career iende mberi. Support yamunondipa yakanyanya. Handigone kutaura zvakawanda, achandogoda kutenda weksutu semunhu angobva pabasa ndambozongosvikirawo papodcast this interview, ndikati arega ndimbotaura nemafans angu vazive kuti Arthur ndiani, Arthur T Mhosva ndiani. Thank you very much. God bless you. Munodadisa. I love you all.